The situation is now tense. Panapa takuona kuti according to the ZimI kana mabona another video patabudisa mashoko tiona kuti panapa zvinzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa is now not safe. Tichiona kuti aiwa security yapa ari yava very tight noti they are now knowing kuti panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari panguva yakaoma noda kuti ma-attacks pachine ma-threats vanhu vari kuda kustopa the 2030 agenda they are mobilizing. Saka mira masvika mudanyogwa panapa don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Tichitanga kupinda pahendo yaBlessed Geza muri kuona panapa anodanyira chiti we're giving Emerson 10 days to respond to issues we raised last Monday and his failure we will trigger serious consequences on him and his cartel of thieves surrounding him. You have the undoubted capacity to cause pandemonium and restore real order in Zimbabwe like we never before. Mashoko ari panapa ationa kuti vakuona Geza panapa mukanza tone vari kushandisa vari kuti toda kuya neintensity yakapfuura zvakamboitika kumasure panapa vachiti pandemonium and restore real order in Zimbabwe like never before kuti zvakamboitika muna 2017 zviri kuuya papa zvakatokora kudarika zvakaitika muna 2017 zvatamboona on another post yaGeza yamuri kuona yanobuda nyora chiti we are going to deal with all those who are convening with ED for him to stay beyond the constitutional term limit set in the supreme law of Zimbabwe and bring them to book. We have secured financial support we need to start the war against him. Enough is enough. We know how it's done. Tomashwa tukuona kuti panguva inoi vakomana vana Blessed Geza we are not aware of the support yavainayo iri kuya ichitsauta aiwa vana Emerson Mnangagwa nevakomana vari kupusha for 2030. Zvatonyatsa kuona kuti this situation yavapo panguva ino yatikuona iri kusimudziwa nema-war veterans zvinotaridza kuti ma-war vets pakaipa. Mbudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pena comment section medu budza mafungiro enyu so subscribe or like and turn the bell icon.